kusvika nguva ikoneyo pandabvira ndakangomira nai iye ledue kana usingachauri mbudzi kana ndamira patiriteka usikana kutogoda kutisei aurit iripo ndava kumirira sorry hello sis muri muzimba ndatozviona pesi kuti muri muzimba makasimba chero ndaida kubvunza ndikikire pane rodhi ndi kutaika muri muzimba paherei naiwa boy ingako ndapfuura apa muchiitenge muri kana shona paimimazimba makuda kuramba mutauro wenyu manje mada kuramba nyika yenyu manje hamusi muzimba imama imimi ndapfuura imimi chitauro chishona apa makuda kuramba chiziiaiko muzimbaaiko muzimba ndamabvunza rodhini